kuti makadi vatereri zitandetwa CM Shumbah munonziva nhasi ndakagara nevanhu vakuru vamunongoziva kuti kubva kudhara vaingorira nanhasi vari kungorira. Saka ndati zvandasangana namukoma tabva kurekodha mai tapedza ndikati mukoma hazviiti kuti mungoenda. Ndambobvunza mibvunzo mitatu chete inogona kubatsira vamwe vedu vari kusimuka magitari vakaita sesu zvedu tiri kungoridzawo but hatisati kuti kuzikanwa nekuonekerawo. Mibvunzo ndoda kubvunza mukoma wangu munovaziva? Rapa stopa. Ndiri mukoma wangu. King of the melodies. Right, king of the melodies. Mukwapura. Zvinochidza mukoma. Ndine mibvunzo ndoda kubvunza. Sure. Why imimi zvese zvamunoridza zvichimboita makarombera magitari ere? Aiwa. Hakusikuromba. Hakusikuromba uku. Chii mukoma wangu? Kutsvaga ina handibve pagitari. Kuseni kwega ndotofana kuti ndawana 2 hours here dzekuridza gitari rangu ndichitsvaga melodies andisati amboridza. Andirombere gitari zvinoromberwa ere? Hazviromberwi. Nditoshaya mari. Ndoko ndirombera gitari ndishaya mari. Mibvunzo wangu wandinawo futi ndokuti mati hamunarombera magitari ere? Hazvirombekeri. Ndochimwe chandoda kubvunza. Kana usingagona ugona. Haugona. Ndoda kubvunza mukoma ndechekuti panoti dhoni paya kuti tozonzwa kuti uyu ndidhoni ari kuridza pane pamunobata ere pasingabata wangu pamagitari paya? Ndizvo zvakadaro. Munhu ane pake paanobata. Macheso akabata paanobata unopanzwa kuti ndimacheso. Donald Gogo kunyanya ini ndine pangu pandiobata panonaka. Asi munogona kushare nevamwe ere vachiri kukura sesu? Zvakanaka. Zvokuti mangwana ndikanotora gitari ndikati iro gitari rinogona kutotiragidza kuti ndiapa panofanira kubata. Ini am a session musician by profession. Ndakabatsira magroups akawanda ana mahendere, vana soma, vana amuli, I can't mention them all. Ini lo share stage nemunhu kana kushare music nemunhu. Handina problem. Saka mangwana mukoma ndoda kuti muzotitaridza pamunobata panonaka paya. Unobada? Ndotopada. Panodhura kaka. Aiwa panoda mari. Tingataura nyaya yepapana. Aiwa atozogadzirisa. Atogadzirisa mwana. Ndiri kuti right. Kwati unogona pura ninga. Zvite. Shumbah unogona pura. Zvikora. Vanoziziva. Ndamuyedzezvi. I'm good from good office. Ina handina kana manotsi andomboziva but ndine kadzati che. Saka indoziveko mukoma wangu.